Tochika muchirongwa chenyu chemasecret nemaconversions zita ndinoitwa Glory. I hope you had a wonderful weekend. Makamboita reset handiti nekumboendawo kuchechi. Tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Hello tete. Regai ndimboreurura zvandakaita vatete. Pandiri kunyora nyaya iyi nditori nemwana ari kumhanya mushini izvezvi, asi ndiri kuda kungoti zvaisafanira kudaro. Pakaposheka tete, asi kuti uzvitaure kuti une ruoko rwuri direct hazvitauriki. Vatete ndakaromba neropa rehama. Ndakanotsvaka mushonga wangu muno muZimbabwe kuDarwin kune imwe n'anga yechichawa. Chakaita ndibate mushonga ipressure chaiyo. My young sister aiva nyukurwa nembinga. So mabatiro aiitwa vatete pamafamily functions. Unotoona kuti ane mari ndiye mukuru. So nekusada kusarira ndakaenda kuDarwin. Ndainge ndakambokwenda mushure mekunge mwana warwara. Saka ndaitoziva sekuru kuti vane mari sauts. Ndaenda ndikanopiwa mushonga, vakati mushonga wacho ndewe ropa revanhu vekumba, saka every year paifanira kudonha munhu. Zvanga zvisina basa kuti ndewe kwaba munini here okwaba mukuru as long as ari weropa. Ndakanyora mazita ose emafamily members, ndikamanyora papepa vatete, ndikaisa mumukombe waigara pamene chaipo. Mukombe waigara mulaunji mangu wakahenga paceiling, zvaitoita sedecoration zvekuti waitoti ukauya kumba kwangu waitomuona asi unotadza kuziva kuti chii chiri kutambika. Hama dzakapera kufa, vanhu vakafa senhunzi kumhuri yedu, iniwo ndichiita mari. Zvakatanga kutaurika kuti ndakabata mushonga, asi hapana aida kundinanga direct. Mari yakanaka inoita kuti upenyu hunakidze. Ndairarama luxury hama dzangu dzichikwangwaya, ende ndaisava nebasa nazvo. Vatete maid wangu andanga ndava naye kwemakore akazondioneka achiti ainge ava kunoroorwa. Ndakaonekana naye mune zvakanaka, tainge takagarisana zvakanaka. Ndakazowana umwe pakushanda anga akanaka chose. Ndakasiya ndamurayira zvaifanira kuita, isu taida kumboenda kukaholiday semhuri. Ndakasiya Justina ari pamba. Mwanasikana akasara akaita thorough cleaning. Neniwo tinoda kufa tinovingira. Ndingadai ndakamuudza kuti asiye mulaunji, ndaizotsvaka professional cleaning company pakudasta vatete. Justina akadhuma mukombe uya ndiye pwaka pasi achidonhedza zvese zvaiva mauri. Mhiko dzekuromba dzainge dzafumuka. Vatete tiri kuholiday ikoko, Keith mwana wangu akatotanga kuti ari kunzwa mavoice achitaura munzeve dzake, kwakutotanga kurasa njere bichana. Takazogumisira holiday muroad tikadzoka kumba. Justina akati decorative ornament yainge yadonha akairasira kubini. Ndakaziva kuti mawani atanga sekuti sekuru muchawa vainge vataura kuti mukombe waisafanira kuputsika, waifanira kugara wakachengetedzeka. Pakaputsika mukombe, family yangu yainge yasunungurwa vatete, ende nhamo yacho yaizoenda kuvana vangu. Ndiri kurwadziwa, ende nawo ndava kufila zvavaifila pandaiuraya hama. Keith ava kutogara ari chained sekuti anoita violent kana mavhoice anonzwa munzeve dzake atanga. Ndiyo nyaya yangu, amusafari mukati memwoyo wangu. Upfumi hwacho hwandaiva nawo hwava kungopupuruka semhumhu. Tava kudzokera kunhamo yataimbotiza, wotoona kuti murombo haro chine nguva chokwadi. Ndizvowo zvakandiwira. Tazvinzwira toga, ndizvo zvavakawawira. Hanzi those who live with the sword die with the sword. Alright, makadii nyaya yangu yakadai. Ndiri mukadzi ane makore 26 ekuberekwa. Ndinogara kuCape Town. Zvisinei tete, ndakasangana nemurume akanditi anondidawo sezvo neniwo ndaiva single mother, uye ndaidawo someone wekuti tifambidzane nemunhu uyu. Takafambidzana gore rimwe chete nemwedzi inoraudzira. Tete ini ndiri munhu asingabvumi nemafamily planning ese, ndinoita nhumbu ndichimwa. Zvisinei tete, apa nemunhu wangu takatanga tichidzivirira sezvo nguva yanga yafamba tichidanana, uye airatidza kuva munhu kwaye chose. Pakazoitawo mumwe mukadzi akandiudza nezvemhonzi dzembanje, akati ukadzinwa hauiti nhumbu zvekumhanya. Zvisinei, ndakanwa 3 zvadaro. Ndakava nekutenda kuti 3 years ndisina kuita nhumbu. Takatanga kusadzivirira nemurume wangu zvakadaro, pasina mwedzi ndakabva ndatobata futi pamberi. Okay, ndikaudza umu wangu kuti ndo zvaitika. Chokwadi akafara akati baby, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Takagara ndichiemawo ndichiitirwa zvese zvandaida, kozi ndakatanga kurwara basa rikapera nekuti ndainge ndisachaende. Iye akati don't stress baby, zvese ndichaita. Apo takabva tatanga kugara tese.
zvikafamba zvakanaka chose. Ndakazoti ndava mu3 months murume akatanga kuchinja mumba, haachadi nemari yake, haachatengi chikafu, haachatengi food yakakwana. Ndopandakaona kuti zvashata. Mu4 months akuita achitora hembe dzake, handizivi kuti kwa dzaendwa nadzo. Ndikabvunza oti ndaneta nekubvunza kuti sei wauya usiku. Chokwadi murume akatiza tete, akatanga achauya, nawo haachauyi, nzara ndiyo yandiuraya tete, basa ndikushaya, nhumbu iri kukura, preparation hapana, renti aimbobhadhara asi handizive this month because zviri kuita worse. So tete ndinokumbirawo help kune vanokwanisa chero yebasa zvaro kana kuhodherwa something ndiwane kurarama ndichingosununguka tete. Ndaedza kufamba kumaprofita chachinja hapana, ina handirari ndichinamata misodzi ndiko kudya kwangu tete. Ndakambofunga kuti dai ndafa hangu o dai nhumbu yabva yega zvisina ini mukati ndiwanewo kushanda, asi hapana tete. Kunyorerai kudai ndakaenda hangu kuScan, mwana mukomana tinotenda. Kune vangada kundibatsira namba 075 017 3207. Alright. Saka ndonyaya iripo mama vari kutaura kuti vakanga vachida nemukomana zvakanaka, vachitodanana, life iri kufamba zvakanaka, ndobva vatobata zvavo pamberi. Zvino munhu uya achinja. Zvinhu zvacho zvakaoma. Saka vari kutsvaka basa, vari kungoti vari kutsvakawo basa. Handiti we listen, we do not judge. Ndozvatingangotaura kuti tingagoti kudii. Madzimai vasikana kana learn to protect yourself. She's 26. She's 26. Saka vakamwa mbanje. Muri kuona kuti yeye mbanje haishandi. 26 watova netrouble rekuti you can't even work for yourself. We are bringing a new life in the direction life yacho hapatoona kuti kubvepi tichendepi. Kana guys, all right, madzimai ngatimbotaura chokwadi, the reality of life. Let's tell each other the truth here. Kana uri one, uchigara kwauri kugara uri one usina nhumbu, chero ukada zvinhu zvikaoma unogona kuenda kumbokesha mwarombo unocrash. Handiti. But manje problem ndeyekuti mukapinda mumarelationship achona muri kudwa kuita nhumbu. Kana waita nhumbu zvinobva your life comes to a stagnant still. Woshaya kuti zvinondoita sei, ndochidii. Apo wane nhumbu, you are bringing a new life all together. Madzimai, tisati tapinda munyaya inotevera, toda kuramba tichingochema nemafamilies akashaikirwa. I was touched nekuona mota dzeDoves dzakawanda. This is something, this is a national disaster. Handisati ndambona zvakadaro muupenyu hwangu. I think all of us, we've never witnessed something like that. This was heartbreaking. Tiona mota dzakawanda dzakatevedzana dzakananga kuZimbabwe. Season yatiri kupinda ino isizini inoita maaccident akawanda. Let's continue to pray for ourselves so that Mwari vatichengetedze. Tiri ipapo ndangodzoka zvakare ndichikurangaridzai kana kuri kuti munogara out of the African continent. Pabate ipapo ndatichi out of the African continent. Zvichireva kuti nyika dzakaita kana uchigara kuEurope, Canada, Australia, UK, UAE, Poland, kwese kwamuri ikoko. Let's remember to take cover. Tise parents edu, siblings edu, pa cover ye diaspora insurance. Because in times like this, we need money. We need money. Guys, posa patinosombotaura zvinhu. Kana kuri kuti mamuchiona mavideo angu kubva kumashure kosoko, ndiani aiziva kuti tichawirwa nedambudziko rakadai. These are unforeseen circumstances. Zvinhu zvatisingambofungiri. Handisida kunyeperai. Guys, rufu ndimadzongonyonzi usingafungiri. Ende kazhinji kacho handizi zvinofamba sei neusina kana 1 rand. Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kuti ngatiisei mafamily members edu pa this diaspora insurance plan so that we cover them. Should anything happens to our siblings or our parents, tinowana mari yekuti titumire maparents edu zvinhu zvinde zvifambe negwara rakanaka. Panoitika dambudziko rakadai panodiwa mari. Because ndoziva kuti vazhinji venyu mune mapolisi enyu anditi agara aripo. Yakanaka iyo ichengetei yakadaro. Ndo vanoviga. But still pane mari dzakawanda dzinodiwa, especially mekudiaspora. Takakutarisai. Ende mademands achona haperi. Handakakuudzai paya kuti as long as uri kudiaspora, phone call inogara yakapinda. Unongonzi hello, toda chakati. Kazhinji kacho they don't even ask kuti how are you doing, because you uri nani, you are in the diaspora. And that mentality is not going to change. It's not going anywhere. Do something for your family. And take this cover. All right. Regai tipinde munyaya inotevera. My journey yekutsvaka mari ndakabatawo mbingakadzi nembingarume dzangu dzaida original stuff.
zvinhu zvakaita sehembe, mahandbag, masneakers, zvichingodaro daro. Ndingangoti zvinhu zvisina kuzara-zara sezvinhu zvemarana vatete. Ndainge ndaita homework yangu ndikaona kuti ndikaenda kunotsvaka mikoto yangu ndoga kuMozambique zvainge zvakangoringana. Ndainge ndaonazve kuti maoriginal stuff aya kazhinji anowanikwa kunyanza. Kutobvunza vaiziva zvekuMozambique vainge vasingadi kukuudza information iri straight. Vaitoda kuti uhodhe kwavari vatete, zvinova zvanga zvisingabudi because sometimes ndinenge ndine specific order yandinenge ndichida. Saka somunhu aiva nomuromo ndakatanga kucrossa ndichienda kuMozambique ndichinotsvaka mikoto yangu ndega. Vatete zvaitofamba nokuti profit yandaita ipapo yaimeka sense. So muenzaniso imwe nguva ndakawana order remashooters aya ebhora 20 pairs, different sizes. Vatete ndakanotsvaka mukoto wangu ndikamawana ne$7 per pair imwe chete, kwakumaita resell at $20 per pair. Mukacalculate mari iyi muchaona kuti ndaiti ndikawana maorder 4 or 5 pavhiki ndinenge ndakanona no run fee, taxi free. Vakana vanoita mari yakadaro muZimbabwe pavhiki. From a small nobody ndakatanga kuwana maorder ezvinhu zvakasiyana-siyana. Ndinorangarira chimwe chikoro pachaenda kutrip vakangoti vanoda masneaker white evana vaenda kutrip. Vatete ndakawana vana 100 zvinenge chakasiyana masize chete zvinenge zvichimeka sense. Ndakabva ndafomaka WhatsApp group kangu, vanhu vaisenda mari ndichivatengera maorder ndichitumira kwakasiyana-siyana. Ndakatanga ndichiodhera Harare chete, dzamara mbiri yangu yaenda kure ndava kuodhera vanhu vanoda zvinhu zvakanaka vatete zviri unique ndichiisa pamabhazi maorder avo achisvika nzvimbo dzakasiyana-siyana as long as muri muZimbabwe. Handisi kuzviridza hwamanda asi pandainohodha kuMozambique chero ndikasvika pakazara vanhu vatete ndaisvikowana zvinhu zvakanaka. Even makastoma angu aigara kuti ndine zodzo razvo. Ndainyatsonhonga ndoshara zvakanaka. Ndainge ndaita ukama hwakanaka nemakastoma kuZimbabwean side, uyewo ndaita ukama hwakanaka kwandaihodha kuMozambican side. Ndainge ndozikanwa, saka ndaiwana ndakachengetegwa, cream yoga mukaka wega, zvinhu zvakanakisa zvoga. Ndaifara pakuti zvinhu zvose zvandaiita vatete zvainge zvisiri zvemushonga asi zvekuzvishandira, zvekuti vanhu vaitoziva kuti maili vanodya zveziya. Ndakatengawo chifambiso, saka ndainge ndokata makosi ekuhaya motikari. Yaiva kombi vatete, zvinhu zvose zvaive zvakaringana. Chandakaona, Satani handi munhu anoita progress, anoita clean money, ane mari yake yakachena. Satani chinenge chichida kukudzosera shure. Ndakati one day ndatokolekta mari dzevanhu vaiva nemaorder, ndatova munzira ndakasangana nemota mbiri. Pekutanga dzaita senge dzaitoendawo kwadzaienda, asi mafambiro adzakazoita akatanga kundiitisa maquestion mark. Imwe yaiti ikandi overtake yotanga kufamba zvishoma nezvishoma, ndosvika ndoi overtake ndotoshambusa. Saka anga achimbomhanyireiko? Ndakazozviona leti kuti vanhu ava vaiva mota idzi vaizivana. Chinangwa chavo chaiva chekundimanikidza pakati kuti vawane kundiataka. Dai ndakakasira kuzviona, dai ndakatiza to the nearest police station. Zvinhu izvi zvakaitika kuMozambican side. Vakambogarapo vanoziva geography yeMozambique vanoziva kuti inyika hombe zvekuti pose paiitika zvinhu izvi hapana kana mota 1 yataive tapesana nazvo kuti zvimwe ndingaiflaga down indipawo help. Vatete, mota dzakazondisangoeja tava panzvimbo iri isolated, kwakubuda varume vane pfuti vainge vakawandisa zviso zvavo kwakudhimanda mari yese yandainge ndinayo. Ndainge ndisina choice than kuvapa. Ndava kuzvifungisisa ndotona sekuti varume ava vakandirobha vaiva vakatozviplana. Kubigwa kwandakaita kwaisava random. Ndingangoti ndakatorerwa mari inosvika $30,000. Vamwe vangati kuwaifambirei nezimari rose iri. Kwaiva kutojaira since ndapinda mubusiness ndainge ndisati ndambosangana nedambudziko rakadai. Chechipiri, mari yandaitumirwa kuZimbabwe yaingokwanisika kutorera Zim side mufoni kana ndakrosa kuenda kuMozambique side zvaisakwanisika. Vatete, ndati ndakaona rima masikati machena. Apa yanga yava towards Christmas, vanhu vakamirira maorders avo. Ndaigona kuriplesa vamwe staff yavo nekamari kandainge ndakasungirira, asi vainge vasingaperi vese. Rangarirai kuti maorders aya ainge akawanda. Chero ndikatengesa kombi zvaive singakwani.
ndaizoswera zvangu ndayanikwa pasocial media. Ndiani aizvitenda kuti ndaive ndabirwa mari dzavo? Hakuna. For the first time in my life ndakafunga kuenda kun'anga. Chikuriro changu chose ndainge ndisati ndakambobata mushonga, asi apa ndaive ndaiswa pachimani-mani chaicho, panzvimbo yakamanikana yandanga ndisingagoni kupabuda. Ndofunga pfungwa dzangu dzakamboti rasei mbichana, sokuti anambavha ava vachibva ndakangotanga kumhanya nesango ndichienda, zvekuti ndaizosangana nezvikara yaive imwe nyaya iyoyi. Ndakazoona umwe musha nechekure kure, kungangoti misha yekuMozambique haina kubatana, Coland haisenamo, imwe apo vatete. Ndakasvika ndikanoka pane umwe musha, apa yanga yava nguva yavo yekusvushura, sezvo nguva dzainge dzanguva ira. Ndakasvikonoka kwakuvhurira ndokuzviwisira mumba mainge mune vanhu. Baba vepo nevakomana vepo vakatora mabhemba nematemo vachifunga kuti zvimwe kuda pane zvaindidzinganisa ndokubuda panze ndokuona hakuna vanhu. Asi maitiro andanga ndaita akaratidza kuti aiva avatyisa. KuMozambique kashoma kusangana nemunhu anotaura chirungu. Pamwe nekuinzwisisa vanotaura chiPutukezi. Rombo randakaita nderekuti it was soon after border, saka vanhu veko vanotaura chimanyika. Ndakapiwa pekuvata, asi handina kana kumbodzivata kana kamwe chete. Mupfungwa dzangu maive nekupishana kwepfungwa kwakanyanya. Ndaifunga zvakanyanya kuti asi mbavha idzi dzaida kuti ndidini. Ndanga ndaizvitsvakira mari zvakanaka wani ndisingabiri vanhu. Iyi ndiyo imwe yepfungwa dzandaipishana nadzo usiku hwose. Mangwana takafumbobata jongo muromo tikanotsvaka help paseri apa. Vatete painzi paseri pacho hapasi paseri zvekuti kana kuri kuno kuZimbabwe vakomana vemushikashika vaigona kuchaja $3 per head. Vatete takasvika painzi paiva nechatopota matunhu ane mago, panga pasina kana dzimba kana imwe chete. Saka n'anga yacho yaigara papi. Fernando nababa vake vatete vakasvika paive nemuti vakatanga kuombera. Ndipo pandakatanga kuona kuti taisava paground asi taita senge tapinda muninga vatete. Asi wapinda waidzika pasi. Ndipo patakapinda muninga chaimo. Muninga umu vatete maive makasviba kuti tsva seusiku hwemindo. Asi panze ndinoyazoziva kuti ainge ari masikati. Pakazobatidzwa moto ndipo pandakaona chaiva chatopota. Ndakakanuka ndokuzopuwa saini kuti ndigare pasi. Vatete muninga umu maive netype yezvinhu zvinonanaira. In fact maitotyisa kugara zvekuti waitoshamisika kuti vanhu vanogara sei nezvinhu zvakadaro. Fernando akatsanangura nyaya yandainge ndamuudza kun'anga. Kwakundipa mazai 2. Vakanditi 1 racho ndinoputsira pamharadzano dzenzira, mari yangu vakaba vaizoidzosa. Repiri zai vakanditi ndinotsvaga jecha kana ndazodzokera kuZimbabwe. Ndosiya zvakadaro. Mazai aya akangotorwa mujecha raakanokurwa muninga imomo. Vatete handina kuda kubvunza zvakawanda nokuti fokasi yangu yaiva pakuti mari idzoke, sokuti foni yangu yange yatotanga kunaya mameseji non-stop, vanhu vachibvunza oda dzavo. Takabva paninga paya asi hana yangu yaingorova, so ndainge ndisina kugadzikana. Fernando akandiperekedza kunotsvaka pamharadzano dzenzira ndikanoputsa zai rimwe chete. Nechemwoyo ndaizviudza kuti kana ndikazoita marikavharies emari dzangu, Fernando nemhuri yavo ndaizoda kuzovaitira something. Vainge vandibatsira zvikuru. Ndakati Fernando andiperekedze kumota yandainge ndasiya kuti tikwanise kuuya kuzopaka pamba. Ndakasvika pakombi paya ndikaona bhegi remari riya rainge rabiwa rakasendekwa mukati mumota. Vatete ndakatyiswa nazvo. Zvandainge ndoda kusvora mbodza ndichiti chanana hezvo yainge yandizvimbira. Mushure mekunge tawana bhegi takaparadzana naFernando ndikadhiraivha ndakananga kuBeira. Nguva ndo yandanga ndisina. Ndakatenda family yainge yandibatsira. Ndikakumbira Fernando kuti azondibatsira ndaizomubhadhara hangu. Ndakadzoka kumusha kwakunotsvaka jecha remurwizi sekutaura kwanga kwaitwa nen'anga.
bhizinesi raifaya vatete. Zai riya raingova mujecha. Fernando ndainge ndotaura naye ndichimukumbira kuti anditengere. Aita basa sebasa uye ainge akatendeka. Takagara zvedu pasina nguva ngani vatete. Zai riya umwe musi ndakariona richitamba-tamba. Ini mufungo wangu waive kuti zai iri raiva rekuti ndisabirwe zvakare sezvo ndaigara ndichiendela mazimari akawanda. Vatete, ndaona zai riya richitamba-tamba. Ndakati regai ndiswedere pedyo kuti ndione kuti chaiva chii. Pese apa ndainge ndisingambopi zai iri attention sokuti harifidwe, harigezwi, haripakichwi porridge. So ndaingozviitira bhizinesi rangu samazuva ose. Chinzwaika kuvhunduka kwandakaita pakaputika zai, hapana kubuda chinyana cheshiri ochitiyo chehuku. Ndakaita kuvhunduka ndichiona pachibuda kanzvendzvana keshato. Vamwe vangabvunza kuti shato here? Shato chaiyo ndinoiziva. Ndakakurira kumapurazi aGuyana, so ndakamboiona. Mumwoyo mangu ndaizvudza kuti pane mistake somewhere. Indainge ndapiwa mushonga wekuita marecoveries, kwete zvandainge ndakatarisana nazvo mumba izvo. Asi mubvunzo mukuru waive kuti ndichaita sei, sekuti ini ndainge ndisingakwanisi kugara nechikara chakadai. Ko ipo pandakapiwa zai iri ndakadiwo kubvunza, chokwadi kubatiswa matope pasina mvura kudai. Ndakaudza Fernando kuti ndaive ndaita emergency, ndaiva kuMozambique mangwana acho. Takasvika paya ndikati Fernando adzokere neni kuninga. Akanditi kuninga kwainge kusingaendi waitoita zvekudaniwa. Ndakamudetemedza akazobvuma hake. Takadzokera nzvimbo iya yaive isina kuvanda, yaingova pamheno. Fernando akatsanangura kuti kana uchisvikapo for the first time haupaoni, ndiwo mashandiro awaiita. Ndakatsanangura nyaya yangu. N'anga haina kumboratidza kukanika. Akandodini no exchange, no refunds, uye ndaitofanira kutoenda kuti kanyoka ikaka kaive kechikazi. Dai yaive yechirume, dai ndatova Mrs. Shato. Vatete, ndakarohwa nehana. Akanditi ndidzokere kumba ndinodekara zvangu. Pano neapo ndaifanira kutsvaka munhurume anoifadza, iyo yaizondipfumisa. Yaingova nyaya yekuti kwenya musana ndikwenye maoko. Mutsauko waivepo ndewekuti ini ndainge ndisingakwenyi munhu, ndainge ndichikwenya Shato. Ndakadzokera kumba, kanzvendzvana kainge katokura zvako vatete, ende yaive yatodekara zvayo, itoratidza kuti yaive yauya kuzogara. Vatete zvakaoma chokwadi. Ini ndatova nemari yakawanda, asi chandingangoteera ndechekuti Lee mwana wangu ndainge ndisingagari naye. Aigara navatete vake kumusha. Mushure mekunge tapesana nababa vake, vainge vatorana nemuzukuru wavo, ende vaimubata zvakanaka. Ndainge ndisina chishora. Ndiudzei naye vatete kuti dai ndaigara naye, Shato yaizofunga kuita mashiripiti. Ndaizodii naimi? Ndava nemari ine mumvuri. Vatete, ini maoko angu akaita senge spider, ari kwese kwese, kumining, kuconstruction, kuagriculture. Ndine mari isingaperi. Shato yatokura, saka kuti ifare ndinoitsvakira vakomana vanombouya vachiipa service. Vakomana ava vanenge vachifunga kuti vari kuvinga ini, asi pavanongopinda mumba mangu ndine chimwe chitanda chandinopisira vatete, chekuti chinoita seincense asi haisi. Utori mushonga wekuti njere dzimaidzike vatete, zvekuti hautombozivi kuti mukadzi wauri kuvinga inyoka, ende hapana chaunomborangarira zvakare. Ende nemhaka yekuti ndine mari, it's very easy to pick desperate men vatete. Ndakambonzwa umwe achizvitutumadza achiti aiva andidya sebhatina yangu, ndikatopwatika kuti kusaziva kufa shemu. Chibhiriki chemari chandinovapa is nothing than mari yandinozoita once Shato yafara. Vatete, ndo nyaya yangu uye ndiyo marombero andakaita. Regret yandinayo kugara cold blooded mama mumba mangu inofema. Unenge uchingotya uchiti kokana kazokupandukira rimwe zuva. Asi sekuru vakandipa vimbiso, vakati as long as nyoka ichiwana zvainoda, chagarisana makore akawanda munyarara. Musakangamwa kuviga chitu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndiri musikana ane 23 years. Zita rangu ndichazviti Fungai. Takaberekwa tiri 5. Ini ndini first born nevaning'ina vangu 3 nebrother yedu 1. Life yangu
yakasiyana nevamwe vangu. Ndine kubatikana kwakanyanyisa mwoyo mangu. I just want to confess uye mundibatsirewo pane zvimwe. A lot happened in my life panguva diki iyoyi. Ndichiri kurememba mama vaigara vachitaura kuti ndinorota kuchinzi pane mwana arohwa nemvura asi ndinoona ari iwe kutaura inini. Saka takangokura zvakadaro nekuti pamba pedu taipinda Pentecost. Baba vangu havabvumi muchiprofita. Saka 2015 ndiri form 1 third term ndakaningwa nemukomana aiva form 6. Anga akutopedza hake tikadanana. Ndaimuda mukomana yeye. Saka aiuya kuzondiona kuchikoro sports days after lunch nekuti weekend zvaisaita. Vabereki vangu vaichengera zvisingaiti. Even my holidays tairambidzwa kuenda kune dzimwe hama. Takafambidzana nemukomana kusvika ndava form 4 muna March. Ndopaakatora umhandara wangu. Handina kubata pambiri. Takazosangana futi pabonde muna May, ndipo pandakabata pambiri. Ndakazoonekwa nagogo mama muna August kuti ndine nhumbu. Handina kuramba. Ndakabvuma kuti ndinayo. Vakachitaurira muridzi wayo, ndikamuudza akati uyai kumba. Takaenda kumba nana tete vangu. Mai vake havana kundigamuchira patime iyoyo. Vakaudza mwana wavo mukomana uyu wandichati Kelvin kuti ndoda $10 kuti ndiutambire muroora. Kelvin, mai nababa vake vaive vakasiyana. Iye aigara namama. Baba vake nedzimwe hama dzake vaigara kuGogwe. Zvadaro tete ndakapedza kunyora form 4 ndichigara naKelvin namama. Saka mama vakazoti chiendai kuGogwe Makoti mundoona tezvara. Ipapo takaenda December. Nhumbu yava mu7 months. Takatambira zvakanaka. Ndikagara kusvika ndava mu9 months. Ndakarwadzwa nenhumbu tete 4 days ndichitambudzika. Ndiri paGogwe Center Hospital kusvika vana chiremba vati mwana wako aneta iye atoitira tsvina mudumbu. Saka takuita opo. Zvadaro tete process yakaitwa mwana akabuda ari mupenyu. Asi mwana akazongotadza kufema. Ndikadaidza vana nesi vakaisa mwana paoxygen. Aingochema ari ipapo kusvika ndanzwa anyarara. Vakati mwana wako ashaya musukuru. Ndakarwadzwa vatete. Asi ndaive ndisingakwanisi kufamba nechiveve nejekiseni randainge ndabaiwa riya. Zvadaro Kelvin akauya vakachengeta mwana zvikapera. Takagara ndobva ndabata nhombo futi tikaenda kwadokta. Vakati it's too early kuita nhombo. Unogona kuona sekuti operation yapora. Asi mukati ronda harina kupora. Saka we have to abort. Nhombo yaive ne2 weeks. Takaita zvikapera hazvo. Baba vangu vakazouya kuzonditora kumurume. Vachiti maresults akabuda une 4 subjects. Dzoka uzonyorera zvausina. Tete Kelvin hazvina kumubata zvakanaka ipapo. Anga sachashandi. Saka aiva asina mari yekuroora. Akachema Kelvin musi wataparadzana. Ndakadzoka kumba ndikaregister 3 subjects dzandaive ndisina. NaKelvin taitaura pafoni. Ndakanyora 3 subjects dziya ndikapasa English chete nokuti ndainge ndisingaendi kumalessons. Baba vangu havashandi, vanongoitawo mabasa emuruzevha. Ndakada nemukomana zvakare. Ndaiti ndezvekutamba ndakamirira kuuya kwaKelvin nokuti ndaimuda zvakapetwa. Ndakabata pambiri pemunhu wandanga ndakudanana iyi uya nemistake chaiyo. Akandiudza kuti ane mukadzi mushure mekunge ndane nhumbu uye akati nhumbu yaive isiri yake. Tete ndakashushikana. Ndaigara nemunin'ina wamai vangu akazvinzwa kuti ndine nhumbu. Akati ndibve pamba pake. Mai nababa vangu vakazviziva zvakare. Mama vakati havakwanisi kuchengeta gora kubvira nhumbu iya uye ndinova nyadzi samuraini. Saka ndaifanira kuibisa. Ndikati handikwanisi. Vakati ivo neni ukama hwapera. Ndichararama ndisina vabereki kana ndikasabvisa nhumbu iyoyo. Ndakasara ndisina option than kungoibvisa hangu. Asi mwana wangu ndaimuda. Mama vakauya nemari tikataura nadokta nhumbu ikabva. Zvinova zvinhu zviri kundishungurudza kuti ndoita sei Mwari vandiregerere pachiitiko ichi chekubvisa mimba. Ndakagara hangu kuruzevha kuvabereki vangu for a long time. Ndakazonyengwa nemurume wandiri naye izvozvi ndichamuti Tanaka. Akati toenda kuJoni. Ndakafara kuti ndakuzobva muruzevha. Ndakaenda kumba kwana Tanaka ndikagara 1 month ndobva atumira mari ndikabva ndauya kuJoni. Tanaka akazotanga kuchinja achindirova nekuti handisiri kubata pamuviri. Ndakagara hedu zvakadaro kusvikira izvozvi taane 4 years naTanaka. Mimba can't uye Tanaka ari kungondirova. Hatauri hake kuti ari kundiroverei nyaya yekusaita mimba, asi ndozviona ndega. Anondirova ndiri kuperiod. Pamwe pose kana ndisiri kuperiod tinenge tichiwirirana
nekuti anenge achida bonde. Tanaka akabvisa mombe 1 kubva kwedu ne$500 US nekuti haashandi basa rine mari kuJoni. Tine zvatakashanda naTanaka tete. Ini ndinoshanda samaid kuno kuJoni, asi nhau yangu ndeyekurohwa naTanaka. Last akapotsa andipfuura nepfuti mushure mekunge andikumbira mari ndikaramba. Handina munhu wandakaudza magariro angu naTanaka. Ndinotya kustresa vabereki uye ndine madzikoma angu, asi handikwanisi kuvaudza nyaya dzangu. Ndinotya kuti vanogona kuzotaura nyaya dzangu kuvanhu. Munhu handinaye akura, asi handikwanisi kumuudza nyaya dzakaita seidzi achiri mudiki anzwisise. Saka wari yangu iri pakuti izvezvi taane 4 years naTanaka tisina mimba, apa ari kundirova, asiniwo mwana ndakumuda, asi zvakunetsa ndakufunga kuti pamwe handichazvari ini tete, zvichikonzerwa nekubvisa nhumbu kuya. Handina hangu kumboona madoctors nekushaya mari. Zvino ndikazoita 10 years nhumbu zvichiramba, ndinenge ndichiri mupenyu here naTanaka kana kuti anenge atondikuvadza? Tete ndodii? Ndatambudzika mwoyo. Ndinozvidemba kuti ndakaitei. Poga poga Tanaka paanondirova ndinochema ndofunga mwana wangu kuti dai asina kufa zvimwe ndiri kwaKelvin, kumunhu wangu wekutanga uye Kelvin. Ndinomufunga tete. Gore rapera ndakamutsvaka paFacebook tikataura, akati ndafara zvisingaiti baby, uripi? Ndinokuda dzoka, handina kuroora. Ko ndingaroora ani iwe usipo? Remember, we have a strong bond. Akati ainditsvaka kwose, akambonditsvaka namba dzangu kumunin'ina wangu, akanzi sisi vakaroora. Akati chokwadi here kuti wakaroora? Ndakanyepa ndisingadi kumurwadza, ndikati ndiri murelationship neumwe munhu. Akandisendera mafoto angu akudhara, akati ndinongova nemafoto ako akudhara. Ndakachengeta. Akati hembe dzemwana wedu ndinadzo, ndakachengeta. Tete, Kelvin ndinomufunga everyday, zvichida nekushungurudzwa kwandinoitwa naTanaka. Ndinonzwa kuti minamato yangu haisi kusvika kuna Mwari nezvandakatadza. Ndodiko kuti Mwari vandiregerere, vandipewo last chance. Ndombofunga kubva pana Tanaka ndoenda kupi? Vabereki vangu variko, asi futi ndakavhura hombe ikoko ndisati ndaroora naTanaka. Ndakawanikidzwa nemurume munhu tisina hedu kurara tese, takangogara, asi zvakazara raini rese zvekuti kudzoka kuma vanhu vanenge vachingoti adzoka, uya varume vedu vanotorwa. Ina handina changu chandinoti ichi. Handina kana kosi yandakadzidzira kuti ndikabva pana Tanaka ndinoshanda ndichirarama. My life is a mess tete. Handimbozivi zvese zvakaitika izvi. Waiva udiki here? Ndanga ndakapusa. Uye Tanaka wandiri kugara naye anodhakwa tete. Saka paanodhaka ndopamwe paanenge achindituka, achindirova, uri losi mulife yangu uye chibereko iduri, haubati mimba. Anondibvunza kuti pano wakagarire. Ndakazoona kuti Tanaka anotaura chokwadi kana adhakwa, asina, anenge akanyarara. Alright. A lot of women vanogara muma abusive relationships nekuti havashandi, especially kuAfrica. Kuti une uchiti handina kosa, handina chii, saka regai ndigare muabusive relationship. Wesi Tanaka akabvisa mombe ne$500, saka ndiye murume wavo. Ndiye kamunhu kanobvisa kumba anozikanwa nevabereki. Saka question is, sisi vagare here murelationship iyi? Should she stay in this abusive relationship because havana kosi? Ataura history yavo yose kuti tiwisise pavari naTanaka. Saka still my question is, should she stay in an abusive relationship because vakanzwira tsitsi? Kana kuti should she stay in an abusive relationship because havana kosi? Ende ndikutoona kuti pfungwa dzavo dzekutotaura kuti ina handina kosi saka handina kwandokwanisa kuenda, asi vati vanoshanda basa remumba. Chii chiri nani, kubuda mumba maTanaka uri mupenyu uchifema kana kuti kubuda uri bodyback? Kana uchinzi munhu akatombouya nepfuti, this guy is dangerous. Madzimai akawanda, we find ourselves in abusive relationships, and because especially kusituation yekuAfrica, vakadzi vauwanzowana mari, saka unenge uchiona kuti financially you are dependent on this guy. Asi ndiri uchakubvunzai zvakare my sister, chii chiri nani, kubuda mumba umu muri mupenyu kana kuti kuinda kuZimbabwe makatarisa mudenga makaisa maruva pachest? Choose. Sharudzai zvamunoda, kuti mubude munotambura kana kuti mubude muchienda kuZimbabwe makasenga maruva nechest.
muchinoradzikwa. Kazhinji kachona hatitodika kushandisa mari yakawanda, vanhu vanototenga futi zvimwe zvimaruva zvinogadzirwa nemaskad zveplastic, dei ari maruvawo zvari fresh. Munhu anenge asitorina polisi papa. Ladies, ngatidzidzei. Let's learn to love ourselves first. We fight. Ndoda kuti to my sister, ndoda kuti tingobvisa pfungwa yekuti kana usina kosi haugoni kurarama. Unogona kurarama. Iye zvino handi muri kushanda mba. Vangani vanhu vari kuona channel ino vanoshanda mudzimba? Vangani vachichengeta vabereki vachichengeta vana kumusha? Imimi at this point hamutorina mwana, saka hamuna maresponsibilities akawanda. Ungatadza kungotsvaka kastay in kako wozvigarira. Let's learn to put ourselves first. Guys, tine nyaya ndakatumirwa. Nyaya iyi audio but handina kuinyora pasi, so ndichangokuudzai. Nyaya iripo ndekuti pane inyaya yasisi vanobva kuMalawi. So she comes from Malawi. She wrote in English. Saka let me tell the story in English so that she also understands. So the lady comes from Malawi. They were staying in Malawi with their husband. Then an opportunity came. So the guy got a chance. He went where? He went to the diaspora. He started to work there. And the agreement was that the husband should now send money so that the lady can process her papers so that she will follow also. So when the guy arrived abroad, he forgot. He fell in love with a lady. Everything was fine. He forgot where he was coming from. Then the lady back in Malawi, she organized and she looked for a job. She got a sponsor. Then she managed to follow. She followed to the same company, same city, same everything. So when she arrived now, she was staying wherever she was staying. Life was good, working. She has a child back home, one child. So she moved on and she was in a relationship. And the guy was like, it's okay. I'm going to wait for you so that you process your divorce papers. Then after that, I'm going to marry you or we can move in together. Looks like the husband heard about this story. Then he came back to the wife, was like, I love you. I'm so sorry for everything that happened. Let's get back together. So they moved together in an expensive house, in a big house, because they were going to share what? The expenses. So what happened is a few days ago, the husband just decided that I don't love you. He actually told the wife that I miss my girlfriend. I miss my girlfriend and it's not like I love you. So the guy went back to the girlfriend. He moved back. So now the lady is left with a bigger house, a lot of expenses, and she's now pregnant. Meaning to say that boyfriend that she had got, I don't know if he's going to accept the pregnancy or what, will move in with this guy, then come back to this guy, up and down, you know. But I think she also fell in for this trick because it was a husband. You know, every woman loves their husband. Every woman wanted their marriage to work. So that's how she got confused. So now the problem is she's not in a good state. She's worried about the pregnancy. She's worried about her future. She doesn't know what to do. So she wanted advices from you guys. What can I do? Now my problem was, I was also thinking about this. How can we help her? What do you suggest? I suggested that she downgrades, move back into a smaller house. If it's not possible, she has to share so that she shares the rent. Number two, since she has one child, abortion is not part of the program. You know, it's not supposed to be in the picture. It's okay. Let the baby grow. Give birth to the baby. This is your second baby. There's no need to abort. I think you have heard a lot of people from this channel saying, I aborted, now I can't give birth. So there's no need for you to abort. I know that that guy, the ex-boyfriend or the current boyfriend, is going to be disappointed and all. In all this chaos, choose to keep the baby and choose to do right with God. God does not want people who kill. This is your husband's child. Keep him. Even though the father have proved not to be a reliable person, keep the baby. That's what I would suggest. Okay, guys, we thank you so much for watching this episode, and we can't wait to be back again tomorrow with a new episode, new stories that are going to inspire you. Stories dzinoita kuti tichinje upenyu hwedu, stories dzinoita kuti tivhurike pfungwa. I'm also encourage all of us guys to send our stories on this number. Don't hesitate to send your story.
don't hesitate to send your story. Tinokutendai. Thank you guys for watching. We'll be back again with new stories. Thank you guys for watching. Mara kuitire zvakanaka mongosiyawo macomments panyaya dzose dzamanzwa. Ndatenda. Bye bye.